Dai, asvika paya muchiteme ashayacho nayo yeye. Matane shacho kana dai. Ndizvo zvamakamujaidza. Ndizvo zvechaizvo. Ndipe nhare yako ndikuratidze. Nhare yako ndikuratidze. Zvaanongoswera akaita. Ndasiya kumba nhare, varikubata muhomwe. Ndakakudzai munhu anopiwa foni kana akura. Kunoita maya, waisawo here mvura baba vako ndigezi. Ndizvo tena shayacho nayo yamunotaura. Apa azive kuti imba yeumambo. Imba yeumambo vakamuudza here kubva zvakakura kuti ino imba yeumambo. Oro maisiya achiita sarira ndosaka ndakudaidza nhasi. Nekuti izvezvi kupinimidza koita uku achingofamba achibuda muzvikona kudai. Dzimwe nambo kunawo kwakuva ndigwa kuti zvimwe tingawana pakuwasha. Makutoda vakuwasha. Aiwaka. Unovaziva kana tana shacho yatanga iyo. Tana shacho yatanga bati mwana ndarangwe. Zvinezvi zvandizeka kuti uripi. Chingoyo ndazvigarira pano nanga ndatozvivatira zvangu. Kuwata makandogara ipapo pachitutu. Koipa pandenge ndichitovuka zvangu mumakoti wako ndakatodai zvangu. Munhu akasofa kare ndakakudzai tsvagai mukadzi murore. Aiwa bodo, ashungurudze mwana wangu. Vanjadzi. Ashungurudze mwana wangu. Ashigoni. Ndinoda kuti arare mupenyu hwakanaka. Ndiwo hwakanaka wacho wakukushungurudza imi. Iwewe une dambudziko. Nekuti unomirira kuti ini ndigokudana kuti ranga mwana wanzodzi yako. Iwewe achazvako. Hauna kana zuva rekuti hanzvadzi yangu ndakambokuona uchipinda. Kungoti mukoma ndauya ndaona kuti chava teenage chakuda kuranga.